tivabvunza Amai. Tinyara muzukuru taida tikubvunze zvakanaka magariro enyu wenyu kuti mugere sei nemhuri yenyu. Zvamunoita imimi kana vasingagona kunyarara izvozvo kuti vakabatwa neshungu, kana zvikwanisa tinoramba chiendera mberi nenyaya, vanotaura kwamuri imimi ndike muzotiudza kuti zviri pamwoyo pavo chii. Manzwaka? Yes. Nokuti chakakosha kuya mazamu kumwechete semhuri zvakakosha. Weropa rimwe mungagone kusiyana, but kuna amai uyu kwakakosha mudiro wako. Tofunga nyama uyu kakawanda chiuya kwandiri achichema pamusoro paamai avo nekuchengetana kwavaita. Saka ndikasvika kumubvunza nhau yako iri papi, unoda tikubatsire nei? Tofunga kana social welfare takasvika nenhau iyi, uyezve takatopa ripoti kuti wakwanise kubatsirwa kana nemuruchia chaiwo, nekuda kwekuti dambudziko racho rakutakura mukomana uyu nemuonero wangu rakaoma. Isuwo semusha tine kubatsirawo kwatinoita apo nepapo, but ini muonero wangu ndewekuti mama ndarichikumbirisa zvikuru amai ava kutaura chaiko kuti muwati wape mukana vatsanangure nemaonero angu nemazira andozviita. Nhau dzavo zhinji vanonyanya kuchema pamusoro pemukomana uyu dzidhani. Kwavaigara kwacho kumusha kwacho kwakazoita kuti mukomana uyu avatakura, anogara navo kustendi kwavari pari kustendi kwake ari kustendi kanguda kutogara pastendi yemunhu, ari kuchengeta stendi yemuridzi abasi pake iye ndokwakabva uko ndo kwaigara pamwechete naamai. Amai avo vaitoti no, inini nemwana wangu tisiye tigare pano, iwewe zvauda kuti chitame iwewe nemudzimai wako unogara kumaplotiko kustendi uyu. Ndokuona kuti nini manje munochengeteka sei mese muri varwere. Tofunga inini ndakapindira nyaya iyoyo ndikavabatsira kuti pane uyu ndopaafanira kugara amai kozi havakwanisi kuzvichengeta vega. Saka ndo nhau hombe yatakaparawo isu semusha kuti ngachengete amai nemukoma wake. Ndofunga zvataurwa zvezvokupiswa kwezvinhu chichi zvese nhau iyo ndikuiziva. Uyu akapisa kwete musha wavo chete, misha yedu tese wakapedza kupisa, akapisa zvinhu zvevanhu vakawanda zvisina kozi pfungwa. Kana isu hatina kuti hanya naye kuti pangaripe ndoda kuti urwere tikazvisiya zvakaita zvakadaro. Kana pane zvinoda kuripwa, uyo nyama zvekwanyama zvinoda kuenda pagomba kuenda, iye achagara pasi momutsanangurira zvinoda kuitwa abva aita saizvozvo. Avavo kwamachiri avo ndanga ndichikumbirisawo kuti dai vabatana, because mukomana dai mubvunza ko ukubatana here nevakoma vanhu kuti mugone kuchengeta amai aya. Uyu akandipa mhinduro yekuti ndikavataurira anzi pane mukoma akambouya ndakaonana naye, dai akauya ndiripo ndofunga taikwanisa kubatsirana semusha. Zvino akauya ndisipo, ndobva ati wewe hausi kugona kuchengeta amai,
kuita zvekutamba nesu tinokurwisa. Ndio ripoti anga kundipa kuti zvino munobatsirana sei kana wakundipa ripoti yakadaro. Saka zvabva zvakupirawo zvakadaro. Ndikati no, iwe chichengeta chi Amai. Iminiwo mama chichengetekai. Peda sih. Model. Ndikati miniwo gogo chichengetekai. Nokuti mwana wenyu ndiari kuchengeta. Nokuti inini pane uyu ndakambozama kuvati no, mangabadii mumboenda kune vava vana uyu. Ava mai ava ndakambovashedza mangwa. Tikagara pasi tikapurukura. Vakandiudza kuti vachaparadza nyaya dziri apa makomo. Saka ndati makomo acho auya panapa mama. Mutibatsire makomo aite se ndochikumbiro changu. Asi gogo ava problem yavo hombe ndeyekuti pane uyu ndobva vanoda kugara. Uyo ndikamubvunza kuti kosaka gogo ava vakaenda kunochengetwa kuGlendale. Uyu unokwanisa kumuchengeta. Ndikanzi aiwa uyu ndiwe mukoma wangu. Handikundike kumuchengeta. Asi chikumbiro changu chiyamira ndakandichekera koma wangu kuti zvijeke kana ndaenda kwamambo wooneswa kuti tobatsirana sei kuti tichengete Amai. Ndio nawe akapedzisira kundipa mukomana kuti ndo nhau yangu chete. Ngozi ndaimubvunza kuti iwe taura pane nyaya yako chete kuti ubatsirike. Akati nini nyaya yangu ndikuda kuti ndibatsirwe pokuti tigone kuchengeta Amai. Because kutaura chokwadi panochengetwa munhu panoita maproblems mama. Kazhinji kacho ndingozoona panochengetwa munhu hapashayike zvekutaura. Zvakawandisa zvinobudapo. Saka hatikwanise kuzvidonongodza. Saka tanga tichingomuvira mambo kuti dai zvaibvira mubatsire mhuri yangu vagone kuita sei. Sorry mambo, ndakuti vanga zvokupesa zvo. Pandinogara handitochengeta vatoro vakawanda kwengai mai vangu. Zvokana makatosvika izvozvo makatozara. Asi handari dzine vanhu vapi. Kana vachipenga anosvika murumangu. That's the problem inogona kuti gamuchira zvakadi. Zvokuvachengeta. Chindifundzira yaba yaba. Ndenda nawo here? Kana kuti. Asi kana ndenda nawo. Ini zvokuti vazogara pasi vanza chichema handidi. Ndezvikwanise zvavo. Chete. Ndombobvunza ukanyamatsara dzona kuna mudyi. Iwo nyama somunhu womurume unogara usiku. Vazhinji vamwe vanoona tinonyora mudzimba muye manonyora madziro kuti musha mukadzi. Iwo ukama huripo pamusoro pamwene nomuroora wakamira sei? Ukama huripo. Ndangoti ukama huripo kuwirirana kwavo kumashuro uku ndichangotora mudzimai. Funga ndakaita makore anenge matatu. Zvinhu zvangu zvafamba zvakadii zvakanaka. Asi pane pakambonesana mwanasikana nemurume wake kumba. Ndobva auya ndobagara mumaoko mangu kwegore rese ndinaye. Ndiye akasiya abvoronga mushure mengu mashoko akasiya audza Amai kuti mvura yamuiswa nemurora yekugeza iri kuiswa mushonga. Ndosaka mururama muchirwara. Ndo pakatangira kusagadzirana kwemba yangu. Mudara muzaruka siya munhu give each other chance. Ndo pakatanga kusagadzirana kwemba yangu kwa Amai nemuroora. Asi kubika pane zvimwe zvese kusvika pa 9 years dzagara aiwa ndakana dambudziko. Zvisine. Kuti vapindure. Amai ndavachimupindura kuti mugere. Vada kupangada kupindura ava nawo. Pandura kupindura. Panyaya yataurwa. Nyanda kupindura mukomana ndege. Ndakufunga tikangokupedzera nguva nokutenderedza ndega. Ndamubvunza ndikati ndida kuti ndiyedze kuti budzani yangu pachena ndega kuti Amai vanosira mai vangu ava vakamuya here kuzona munin'ina wavo. Chete pavakauya pari kuzona munin'ina wavo vakanwa mvura here pamba pake kati havana kumwa. Ko ini mukoma wake ndakanwa mvura here akandibikira sadza muroora kana ndisina kumwa handizotenda. Ndofunga kuuya kwakaita mukoma ava nemunin'ina waAmai kumba. Vakauya mushure mekunge mukomana uyu ndopa airwara zvakanyanyisa apisa zvinhu. Saka apisa zvinhu ndakakwanisa kunonhonga zvinhu zvendobva ndanozvunganidza pamuti. Ndaunganidza pamuti. Mira.
Pindura nyaya yavataura yekudya nekunwa. Umbu ndopanda kuti ndisvipa. Vakanwa yakadya. Havana kudya. Kuburikidza nekunge vakaona situation yejangi yakanga iri pamba. Ndofunga mukoma ava ndakabuda nemukomana uyu achirwara zvokuti kana kubata chevayasagona aingoerera marudi. Aitota zvokutodyiswa porridge. It's okay. Ndatakurana nemukomana kuenda kuchipatara, mukoma vakanditiza. Ndakasara nemukoma ndakagara kwe 32 days. Pachipatara pakuti ndozonyorwa mapepa ndobva ambonochengetwa kuannex kuHarare. Ava vakangobuda mabuda atakangoita ipapo naamai vangu vekumhondoro ndomabuda akangoita namukoma vachikondisiya kuchipatara ndokuenda. Ndakasara ndina mukoma wangu, amai ndokusara kumba kwanga kwapiswa vachengetwa nemuroora. Mukoma havana kubvira vadzoka, amai vangu havana kubvira vadzoka zvakare. Pari kutenda chemambo ndati inini ndikubvunza zvakanaka. Nini wangu ati hamba kusvika pamba. Endani handabva ndasvika pamba pamba pake andika. Pese pandosvika pamba pake handisvike pamba pake ndosvika kumaraini. Asi pandikusvikawo pacho kumaraini kwachona ndikunwa mvura here pamba pake. Ndo pandikubvunza chete pese. Ina handisi handadaka nomunini wangu. Ende ndati zvaka zvakanaka taipata padare renyandika. Ini ndakunogara pasina nasekuru wangu. Noti asekuru nyaya yazondisvitsa pakaoma andika. Asi ndimba kanditi amaendise mushamawo. Izvo zvichobva panapa ndikuvafonera. Handisapose ndiende kuhwange ndikati mukanzi wavo ndirugorwo. Ndiende rugorwo kuende kundiende kuhama dzavo ndidzitore. Ndodziti aiwa inini dare rangu repariri chete ndika. Ndiri kuti munini wangu ini chakati handisvike handirambe mhosva kana pole ndinogamuchira ndika. Asi pandiri kuti vakuda kuti chakafudza dzimamatenga. Pacho pandisingasvike kumba kwake ndipandosvikawo kana kuti pandosvikawo murodhi. Ndotenga dringi renji achitengera dringi kumanje achitoma dringi ndinoramba kumwa. Kana pandosangana naye muri mvura anondipa mvura ndoramba kuti Tikachinzwa amai. Amai titaurewo magariro magaro sei amai. Ini ndakana kuti zvakanetsa ndigere kukwasha. Musachema amai. Musachema. Sunungukai. Iwe nyara mambare Vanotanga zvekuba kuenyi saka inaimbuze shokora vatanga kubvudza amai changamira vati izvozvi ndiri kudzingwa pamba ndiri kugara nenzara handisi kudya Pamba papi. hanzi pamba nemuroora Ndiwogara nawo kwezvino. Tsanangura kwandiri zvimwe zvacho vanga vachita chitsanangura vegani saka vasikupasa kutamushungudza vanadzo. Mbuya uyu mwana wenyero sei musingadi uya kuti anokwanisa kurarama zvakanaka sei musingadi unogara naye uku muri kudzingwa nemuroora kawo uyu mukadzi wakakambokudzinga here uyu inde munogara nemwana wenyu good Urikuzviziva here kuti mukadzi wako iwewe ari kudzinga amweni? Ipapo ndofunga chairman wanga ndipupuri. Ndatiri kuzviziva here iwewe? Wazvinzwa? Pane zvinoitika. Mudzimai wangu hapo pana? Aripo. Pane zvinoitika muupenyu. Pakaitika chiitiko chinoitika tinombobatwa neshungu zvokuti dai tachitakura. Asi kana nguva yakatatamuka tinoneta. Kana taneta zvaakutigozhera.
tinotsvaga nzira dzekuti dai ndabuda mudambudziko iri. Ani maona nyari panapa. Vana amai ava kana vana sekuru vakura vane zvinoitika pavari. Zvimwe zvacho zvisingagoni kutakurwa nevaroora vadiki. Mubari panotaura. Vanoremerwa nazvo. Asi kuti vadure pachena kumurume wavo kana kuhama dzavo zvibude pachena, mwemusa hazvibudi. Zvinongotakurwa pfukumu. Uchingoona mai vachichema mai vachichema. Kuti vazviburitse manje kuti ndo zvandiri kuitwa kwauri iwewe, vakutya manje kuti unopedza nechi nemhuri yavo kuparidza musha. Saka zvinoitika izvozvo. Pane zvakawanda. Varume, nyaya iri panapa ndeyekuti mudzimai wake iwe usimukatori ndisanda kutaura zvandiri kutaura. Ngo ndiwewe. Zvakanaka chigara pasi. Makaenda kunhamo kune vanenge vachengeta vakarahwa vakadai so vachinge vaparara vasisipo. Unonzwa munhu achinzi enda kudanga munotina chi? Motina mombe. Zvinoenderana nemwoyo wemunhu. Kuti anenge akapiwa chipo chacho chekutakura basa ringe rakaita sei? Rakadai. Vamwe havana zvipo zvacho. Vamwe vanazvo. Saka mumusi muroora mudzimai wako aremerwa nazvo. Asika pano shoko ranasekuru. Vanasekuru vakuti ava amai hanzvadzi yangu ibvai ngaaende kupi? Kwa nyama. Handimuona. Ndio pari kudzipa zvinhu iwewe. Hanzvadzi yavo ari kuti ngaabve uku kwa machiruku. Achiita kupi? Kwenyu. Kwenyu kwacho zvinhu zvarema. Handichazvigona. Nokuti munhu anotakura basa rakapora rakanyatsorema ndio zvamaguta kuti mushachi mukadzi. Uyo muroora ndiye anoswera naamai achiona zviri kuitika. Iwe unotuzunguka kana ukata zviri kuzvinzwa unenge une rake. Asi zvinoitika day to day. Ava amai hambobva vakanyatsokutaurira. Nokuti vanenge vachikuremedza iwewe. Zvinotigere pano ndikati nditaure zvandaswera ndichiitwa nhasi. Anozoti kudii? Pane nyaya iri pano zvakare yekuti amai ava kuti vasiyane naDaniel ari kuseruka aenda ku kuti vasiyane naDaniel vari kuziva dambudziko rake. Ivo rava havachariona asi vari kuona dambudziko raDaniel. Kuti vamusiye Daniel ari mumusha makweyo zvagosha zvanetsa. Kuti machira achitora Daniel zvakare naamai vake zvanetsa. Asi machira ataroti mumusha mangu izvozvi kana vanopenga varimo. Mune bvenge hamene zviripo ibomo varimo. Right, pana chino ndandada kuti tisiko magumu. Pana chine chekutaura here panyaya achine shungu dzekuti dai ndandani. Ndingiva mashiri zvizvoka. Ndi mukuru here imi pakuberekwa kwenyu? Mukuru ari kupi? Ndiye amati aenda ari Byte Bridge. Asi mimi mutorese ndi munotakura. Musha wake uri kupi iye mukuru wenyu? Pakamota. Alright. Ndo paari. Ari pamunda. Asi ari mu-cross board. Okay. Alright. Ini zvandanda kuda kuti nditaure ndezvokuti pana chairman vataura panapa kuti munofanira kuti mubatane dzimba mbiri hongu paropa makasiyana asi pana mai munoita sei munobatanidzwa ndo chaizvo.
ndizvo zvinofanira kuita. Dai baba vavo vanga vari vapenyana, taiti mutoro ndiwababa wavo wekwanyama. Asi mhaka yekuti madzibaba yenyu yese vari vaviri vakaparana, mese makutoti makusunganidzwa naamai venyu pakurarama. Saka ndinoda kukupa instruction yekuti munofanira kutonyanyisa kubatana padambudziko riripo. So kuona kwangu it's unfortunate kuti sekuru havapo pano. Ende havana kutaura chikonzero chavari kuti handadzi yavo ibva kuiende kupi iende uko. But sikuona kwandakuita inini ndakuona kuti no, amai ngavaende vanokuchengetwa mumba huru. Amai machiri tora amai vavo, vakomana vadika vagonge vachiuya kupi vachiona amai vavo vari pauri iwewe. Ava vakomana wavabvunza mbudzi yakawanda kwazvo yavasigona kupindura. Kumusha kwaberekwa amai kushashaya kune kwavo kwabva wabvunza kuti unokuziva here? Hakuzivi. Indi pane zvakawanda zvavasi kunyatsa kuziva vanoda kutobatsirwa kuti vasiyire mutoro waamai vari mumumu hazviite. Uyu ngaasara ane mutoro waDaniel, mugomupura muchimubatsira zvenyu, asi ane mutoro womukoma wake. Amai vaende kundogara kwauri iwewe. Ndo maanoda kuita. Amai vataura kuti inini ndakasununguka kuti ndichisumuka zvangu ndiende kugara kwamachiri mumusha machiri. After all ndo mavakatangira nditi. Ndo mavakatangira. Ndimo vataka kuvaka musha izvo kuzoenda kwanyama zvangu zvino. Asi kwavo chaichai kwavanondo kune midzi yangu kwandikatangira ndikuwa machiri. Machiri uri kuti pane nyahombe chete pano kuti pane nyahombe anondiremera nguva zhinji ati kwangu kune vanhu vakawanda vanoremekedzwa nevasingaremekedzwa vananga kwangu. Zvimwe muchazosvika nepamba pangu uri muzuva ujanaka asina kuzona mai angu achizambira panofungwa navaropa ndisina kuti asi papocho ndo panondiremera kazhinji kazhinji. Anasi kundogara navo pasi ndovaudza ndizvo zvandichaudza kunyange vakambonditaura kuti tora amai wese uvanera ndoza muromo wavo asi kuchinja muromo ndoziziva asamaende wavo ya vanasekuru zvavanonge vachiziva nekutaurwawo zvavasingadori kwamuri. Asi pakupedzesera kana amai vaenda pachirefava imi havambofa vakaenda kuna asekuru godo rinamba riri pano vana vandada sei vandabereka handiti ndo parinamba riri kwete kuna asekuru. Imi gadzirisai zvanhasi zvaamai venyu vari vapenyu. Mabata gadzirisai zvaamai venyu vari vapenyu saizvozvizvi. tangokumbira kuti iwo pete zvavo tangoti pakuti nhasi wasumudza munhu waisapo mbona wasumudza munhu waisapo neupenyu hwatikurarama hazvigoneki. Seita tikavasumudza tikasabhadhaisa hazvikuti vanini havana kuuya kwatiri hazina dambudziko ende kwandiri hazisi dambudziko asi andiri kuti chozondiremera nditoziva kuti nyangwe navatakwa nhasi hapana havauye ndoziva kuti havenese havauye asi ndikuti iwo inini zvokuzopinda bhizi zvokuti apa mukazonza vadzoka kunokwandiwa honde inenge adzoka pakati pedu ande inyaya kuti vachatanga kuita maini izvo ndikuti achiti hanhu amazuva nabva navo kwandakabva navandira ndikwanisa kubanika kuti mhodzigarai pati panapa asi mazuva mashomanini anagara navandira vakanga utora kuti naenda kuna mwana wavo ende honde ndikuziva kuti haiperi honde haiperi nokuti handa kutanga kugara muchachi nhasi
ende hunde ndikutoza kuti hundeke ihombe even kuna mukoma wangu andika zaidi zamukoma ndakamutara zvaneka araizvo ndikatomutara mukoma ndonyaya mangwana chacho tata price nokusorema shamwari ndakubokutaurira nyaya yandinayo inini mai yangu agara 13 years kushinji guru nasisi wedu vakatora 2010 taiti takasvika ipapo tichingopaka motikari chiti iona mazi ekutanga vaibva kutanga kutorongedza mabhegi avo nasandisi kusara vatozanota zvokuchema zvokutaura izvo zvaichema mamwe mazuva taita zvokutoti mai mazviri kudzoka mai manje totambutsa motikari takutoenda sisi ndodaingooneka nechitsotsi kuti takutobuda ivo vanenge varongedza bhegi ravo ratosungwa isu totaura kuti tiri kumboenda mumashopu kunotsvaka zvatiri kuda ye mudzoke muchititora tatoenda zvachese because taiziva kuti sisi wedu ndakakwanisa kuvaitira zvese zvavanoda zvokuti vanosara vachichema vachiita sei is something else for 2-3 hours and that's the end of the story but vakagara nzvimbo yakakodzera takazviita several times dai mukoma wangu ari panapa aiwitiri zvandiri kutaura for 13 years tichiita zvo zvandiri kutaura izvo vachigara uchinji vachingochema chete mamwe mazuva sisi achitofora kuti nhasi havana kurara usiku izvo vachichema ndotisiya vakadaro ini mukadzi wamwana ndenda kubasa mukadzi womukoma wamwana ndenda kubasa vanochengeterwa nani kuno hakuna anavachengeta mukadzi wamwana ndenda kubasa mukadzi womukoma wamwana ndenda kubasa totovatora vosara nani pamba pacho uyu ndaigara navo pamba saka sometimes you have to have a very strong heart kuti ukwanise kumaneja nyaya iyoyo zvokuchema kwavo uchikwanisa kuva pachikafu vachifuga zvakanaka vachigeza that's the end of the story ndo suggestion yangu rimwe zuva aberuka achikanga ivo amai vake hanzvadzi yangu vakatakurwa kuti uda kuenda kumusha kwangu asi pamusha kwangu hapana munhu hapana kanani kwakutongorudza vakuya kwakuenda vasvika kungogara 2 days ndauda kudzokera ku saka masituations atiri kutaura kuti imimi pagadzirisa paite zvakanaka amai vatenda kuti hai ndakuenda zvavo mwana wangu ndonogara pane pandori mubatiro pari kanti mumhuri kune zvinoitika zvakawanda samai tiri kutora osamakomai asi vakatodza vasudzokera kwandadzaa vanada kuzovatiri asi ndoziva kuti pakunopera kwemagumo eupenyu agara munhu nenyaya dzirimo kuti ana sekuru vedu vane nyaya dzavo kuti dzomba kwedu asi dziri dzomusha mavo kana kuti dzomusha umawakwasha vavo vakanga varipo nohwandi-hwandi vavo ndinoda kudzidzisa muna wangu kuti kana vakapararira musha mangu vakapararira musha manzvadzi yangu kuti tinodzorera mushamani azivanguva ndifunga ndokupedzisa vamai tinochengeta tachengeta pane chinenge zvinenge chaitika tinezouya mapfupa avo tazara mushamani rakanyanya kundityisa zvakanyanya maningi nokuti vanondiudzonzwani zvavandiudza ari kuti vanofanira kunovigwa mushama mavava ndiwo here kaunti ana asekuru natinini nadzidza ndanzi kana amai ndinochengeta zvakakwana asi pakuparira kwavo vaparira mushama wangu asi havasuswa mushamani vari kudzoka mushamani mavo asi muri mushamani anyama anondidzidzisawo nekunditaurirawo ndoizwi randirotyika zvikuriro chete ndoizwi futi rakanipa kuti pandakaudzwa nyaya iyi handika ndakazvona kuti ndikuda kuchigumbatira mangwa achikandiremera ndiri kudzi pakati akuchiziridza saka ndikutaura munini wangu agara zvokuya kuzovaona kana kusara kuzovaona aiwa itaenzwa taitenda nditoti tinotenda kuti mati svitsa panga tisingafungidzira ndeya
vari kumberi nevari kumashure vese ndichanotaura navo, asi ndozva shoko rongodzoka chete kunzizvo zvasvika ipapo ngazve kuzomushamisa kuti waikonzwa achiuya, asi chiyamusha mani mao. Ende ndozvati ndo zvandinongonoudzwa nevari kupi mberi kwangu, vari kumashure kwangu hara zvanondiudza, asi vari kumberi kwangu ndizati zvanodi zvanondiudza. Ende ndozvati shoko riro harigi kundiudza shoko riro nhai vanhu we tomboti zvavakapinda mumusha machira vainzi vachitya vanzi mhore sinyoro hatitika vasinyoro asi nyoro vamachiri vaenda ndibvo vasarudza kuti arega ndipinde pamwe, ndibvo vapinda kwanyama vachazisinyorera vakunzana madhuwe handiti. Saka nhasi vakati mbuu ane responsibility ndiyani ndikwani ika kwamadhuwe nekuti ndokwapedzisira kwaane mutupo wavo, ndokwaane mushashi. Dai madhuwe panguva iyo tikazoti madhuwe waparara hakuna kana tsanga kana chii chakuti iwo kai amai vavo anomaona nyari pana. Saka izvo hazvityise uright uright wazvinzwa iwo responsibility yekuti dai isu hatisi vana Mwari uye hasi Mwari uyu pamwe ndisi tinotanga tese tiri padaba amai vachita sei vachisara hazvizikani uye kungotaura kwokupanikira kuti kana zvazodai handirika still musha wavo wokupedzesera umusha mani manyama ndio mune musha wokupedzesera havagone kugudzokera futi nokuti kuvanga vabviswa pfuma vapinda musha wodi kupedzesera. Saka machiri uri correct, unotora amai vako wovachengeta uchibatsirana neava vachiuya kuzona amai vavo. Responsibility ndeyenyu dai vanyama nekuti ndimi baba vokupedzesera. Mazvizwaka zvatakukumbira kuti uyu atakure atora amai avo asi kubvisa responsibility yekuchengeta amai kubva kwamuri. No, hazvisizvo. You are equally responsible. Imimi hasi kuti imimi total tatosasana isu mese avari kutobatsira kuti amai vachengete zvakadi zvakanaka. Mazvinzwa plus uku kumhuri ndio kune mwanasikana vazhinji vana amai kana vasvika pachinhu chakadai so vanoenda kuchi mwanasikana kumukwasha nekuti ndiye anenge ari pedyo navo. Inini ndakukupai maoko memwana uyu machiri ndiye anokuchengetai. Machiri uyu chibvumai kuti muchengetwe. Mazwa handisi kuda kunzwa nyaya yekuti muri kuchema nguva nenguva, handidi kuzvinzwa izvozvo. Mambo akanzwa kunzi amai vari kungochema nguva nenguva munopa munyama vana. Mazvinzwa ka? Ndoda kuti imimi nhasi sekutaura kuita mwana wenyu uyu munombosunzumara muri pamubvana wenyu uyu. Manzwa ka? Masunzumara pamubvana wenyu uyu achanogadzira kuti muye muzotakurwa muendwa nemi kwaanogara kunzvimbo kwake. Vana venyu ava vekwanyama vakomana vaviri vanoti nguva nenguva vanouya vachikuonai muriko ikoko. Mazvizwa? Handisi kuda kuti murambe muchifunga nezvenyaya yaDhanieri. Dhanieri achachengetwa nouyu munin'ina wake uyu nevamwe vanhu vari munharaunda vachataramba vachimuta sei vachimutarisa. Kana akauya uku kumukomo wake anouya wachida sei achidzokera. Kana achida kukuonai anouya achikuonai. Mazvinzwa ka? Nokuti toda kuti mureruse mutoro kuvana venyava. Mureruse mutoro kuvana venyava. Endai munogara kumusha kwemwana uyu kwamachiri kubva nhasi tozoona mberi. Zvekukuku mumbomira
akatorwa ari kwandiri ehe kwanyama saka pfungwa dzavava echidokwa nyama ndofuka wakapiwa suspense iko hakuna chakauya aiwa izvo basa rese izvo saka ini zvavanditarutsira vambo magona ndakurigara ndakasununguka munguwasha imomo ai hamusi kugara kunorara kwatiti pfuma inofanira kuuya iri kuenda here kwamachiri kaka haimbofa yakaenda kwanyama uko zvanga zvichindiremera ndingoti vana vanengoti amai vakadya mari vakadya mari pfuma yeuyu nekuti hakuna chatichauya hakuna manje mimi kavakomana zvino zvavari kutenda kuti aiva ngosha vaititodi tinomuda ndazvitenda aiwa tatenda ndatenda zvakanaka ndikatapedza